pamusoro imamo pamusoro vedari ndauya nenyaya yakamhangarwa naTekla Marimo akabatana naMenard Marimo vanobva muvhileji yemadzawara vachimhangarira Claudius Marimo anobvazve muvhileji yemadzawara iri nhau yedeformation of character, kukomedzera uye kutaura zvaasina umboona ndiyo nhau yakwirwa dai. Ndichakumbirawo Tekla Marimo pamwe chete naMenard Marimo musimudze maoko erudyi motedzera zvandava kutaura mumashure. Pandichati Tekla Menard wotaura zita rako. Ini Tekla Marimo. Menard taura zita rako. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisei maoko pasi. Ndokukumbirawo Claudius Marimo simudza ruoko rworudyi wotedzera zvandava kutaura mumashure. Ini Claudius Marimo. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. nemidzimu yangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari andibatsirewo. Chiisei ruoko pasi. Ndakukumbirawo Tekla Marimo muziviso dare muchidimbu wakagara pasi zvasakisa kuti ungochimhangarira Claudius Marimo chii? Pamusoro inini Tekla Marimo ndakauya kuzomhangarira Claudius Marimo nenyaya yekuti Claudius Marimo akati aiswa avazi mwana waMarimo. Ndo chimwe chekutanga. Chechipiri ndechekuti kumba kwenyu makawandisa hamune nhamba yakakura mufirwe. Ndizvo zvakwana. Tanga taura kwacho zvimwe zvacho handizogona ndangoti ndinogona kuvhura audio. Pada mungabatsirwa naMenard Marimo ungabatsire kuwedzera kana kutapudza pane zviri kutsanangurwa naTekla. Pamusoro pedare raMamoshanora nemakokotosa kuita Mamoshanora. Zvataurwa nahanzvadzi vangu ichokwadi, asi audio ndiyo chataura chokwadi chizere. Tikada kutaura isu wakamura kana kuwedzera zvakaise chikatazidare kuti ndinatsotobatana ndatenda. Ndisingazivi mambo wangu nedare kuti vari kutsanangura kuti zvavari kuda kuti pange pachiplewa audio, ivo vari kuti havasi kukunda kunge vachitsanangura nhau yacho. Ivo ngavazivise dare zvavari kuziva maitikiro azvakaita uye zvakazotaurika zvaita sei. Ndichakumbira vamhan'ari muite sekutaura kuitwa namambo kuti tsanangurai dare maitikiro azvakaita nezvamuri kuziva nezvakubatai zvakushungurudzai zvaita kuti munge muchisvika kudare ramambo. Pamusoro itangamiri nemakukota ini ndinongova naito wacho takamhanga takagara semhuri tikati timhan'are Claudius Marimo akatiudza kuti atisi baba vedu aizo havasi mwana waMarimo. Iye aichitaura achiudza muzukuru mwana akaberekwa musango nemhanza dzedu akabarwa kumusha asati ambopinda musha. Saka aitozivisa mwana kuti uri kuzivisa kuti aizo havasi mwana waMarimo ugara uchizviziva. Achibva ataura zvakare audio achiti mhuri yenyu yawandisa. Hatizivi kuti sei paitwa maprogramu pese inenge muripo mhuri yenyu yakawandisa zvekudai mamurimba huru nokuti dzimba dziri 6 dai makatozva zvotuka pakukwadzana. Saka akaita maaudios aita kurekodha achitaura. Ndo maaudio atakazotumirwa nevamwe kunzwa achitaura mukuru kuti ari kutaura akashinga. Saka isusu semhuri tauya kuti tizobatsirwa nemi ana mama kuti atizivise kumusha kwababa kwakaberekwa baba vedu. Ndo shungu dzedu dzatinadzo kuti ngaatizivisewo kumusha kwedu. Takambotorwa nemhuri yepaMunyawe musha kwakaberekwa amai vababa vedu isusu, baba vake nababa vedu isusu, kuti tinoyananiswa semhuri, tinotaura semhuri. Vanasekuru vakataura shungu dzavo tikati vanasekuru maita zvakanaka mataura shungu dzenyu pakaberekwa amai vababa vedu. Asi isusu baba vedu isusu mwana wachinamhura mwana wamama shuwo chedu ndechekuti tiziviswe vana chinamhura vashavisi varipo kuti tizive kuti anyatsotipa hombowo tizive kumusha kwakaberekwa
baba nini Izdo Marimo ari kupi? akashaya. Vana vaizdo vari muno mundiwa papa. Zvakanaka. Iwe Claudius, taura tinzwa. Muriwo wandinoda kutanga ndapindura nyaya yandiri kuona isina basa panyaya yacho ndeyekunzi ndakati mbamenya hamuzi kufiwa. Izvozvo zvayo hazvizvo. Inini ndakatopa example yemba yekwadzawara. Ndikati ana hanzvadzi vangu ende yakanga isiri kuti ndakaisa pagroup ndaitotaurira uyu ari mashure mangu kuti hanzvadzi joyi behavior yamuri kuita mumusha muri kuita sekunge dominance yenyu kuita yekuvhaira yekuti makawanda ndikuti isusu pakuti tasarwa ne 1 kana 2 kana 3 dai mabati maito hunhu farika sehune vana vokwadzawara tasabone vakawanda asi havadominate zvakanyanya zvezvi vanhu vanototererawo vanhu vachitodzwawo nyaya dzevamwe vachibvumawo kuchikunzi nyarara vachinyarara asi ndana baba kwati ndo iyoyo iyo handisi kumboiona senyaya iri kuenderana apa because yakaitika kumashure nyaya iyoyo. Alright, asi havana havo hunhu. Dominance ndinoda kutotaura patichataura nyaya yangu ndichataura nyaya ndati asi havana hunhu zvavo nyange hazvo nyaya yacho isina basa asi havana hunhu hunogona kunge huripo asi hunhu hwacho huri hwokutonga vamwe saka hunhu hwacho hunogona kuzorwadzawo vamwe. Pataurwa shoko rokunzi dai maita hunhu sevana vekwadzawara ndairevera panyaya kana munhu zvanzi dai waita hunhu sesaningi waudzwa kuti hauna hunhu ka handizve ndizvozvo saka nakopadzokorora ipapo kuti mupazive kuti makavaudza kuti hamuna hunhu zvichida mambo vanozoitawo tsvagurudzo kuti ishokwadi here kuti vana ava havana hunhu ndozovatsiura kuti vana imi itai hunhu. Izwi rokuti hamuna hunhu handina kuritaura ndakavati dai maita hunhu sevanokwadzawara handina kuvati ivo pati zvavo hamuna hunhu asi kana munhu audzwa kunzi dai waita hunhu semwana wekwanhingi handizvura kuti pane zviri kushayikwa pauri zviri kuonekwa kumwana wekwanhingi zviri kuudzwa kunzi uzozvidzokororo uzozvigadzirisa handiti ndosaka ndati maita basa mandizivisa ini ndozovapenengura kuti hunhu hwacho huri kushota huri kwadzawara usiku kunde hupi kana ndichitsuura ndozotsiura taura hako zvimwe zvacho. Right, ndakuenda panyaya yechipiri yatinofanirwa kunge tichitora sekuti ndo nyaya yekuti ndakati aizga vazi mwana wekwaMarimo handina chandikubvisa ipapo maziviro andakataura asi ndakataura nezvikonzero ndikada kutaura mambo nyaya iyoyo ndakaiziva inini ndiri kuma 14 15 16 years chinhu ndanga ndisingarekodi basi kuti kana nyaya ichitaurwa moti ndine makore mangani nhasi naiziva ripi ndakaiziva ndiri kuma 14 15 16 somewhere there tichitaurwa nana baba kuti mamiri akaita mumusha muno muda kuti muzvizive kana tikazenge tafa aizdo havazi mwana wekwaMarimo zvakafamba sei murewa kuti mutitaure mazwi aya zvikanzi amai vedu baba wedu vakure vaMarimo asekuru vedu isusu baba wedu isusu vakanga vachivashusha zvakanyanya ambuya saka baba vaizoshande pamwedzi munguva vaitoshandisa mapfumo kubaya ambuya saka ambuya vane munguva yavakatiza pamusha ndobva vaenda kumapurazi ambuya vanonzi vakanogara ikokoko pakutaurirwa zvinonzi between 4 to 7 months vasipo so zvinonzi izvo asekuru vaMarimo vakazosimuka kumusha kwaMarimo ndobva vaenda kwaMunyawiri ndobva vanotaurira atezvara vavo kuti mwana wenyu kumba hako zvikanzi Marimo mukwasha enda unouya nemwana wangu ari mupenyu kana kuti akafa ondipa chituna kuti ichi ini ndotambira mwana wangu ndopanenge pasopera nyaya yako ndobva Marimo adzoka kumusha asvika kumusha nyaya yechi achifeya ndo payakazolika kuti amai vari kwakanzota ambuya Marimo uyo ndanga ari baba vaClaudius no asekuru vaClaudius baba wana aizo na nyama yaro baba wangu inini na Mabwe na Tapera na Joani vave nemakore mangani vafa vaMarimo aMarimo 69 ndo pavakashayika iwo wakazvarwa rini? ini ndakazvarwa 59 yeah wanga wane 10 years pavakashayika mashoko ayo iwo wakaudzwa nani iwewe? handina kaudzwa naMarimo ini ndakaudzwa nana baba
vana bongo ndino vakafanira kuma 7-8 vangu chao kundibereka vakafanira kuma 7-8 andina kutaurwa nyaya ino. Wati wakaudzwa shoko iri une 14 years. Nana baba kureva amabwe Joani nashatreke vari 3 ndo vachitaurira nyaya iyo. Kwete kuti vaitonditaura inini sehwani sekuti uya kuno wewe uri special strike da kutaura vaitotishedza semhuri votuudza kuti kana tikazonzi tafa ava havazi mwana waMarima. Saka iwewe chinangwa chako chekutaura mashoko aya changa chiri chekudii? Papa sina chinangwa Papa sina chinangwa muriwo mazwi akazobuda nokukumbuka chete haazi kuti wanga wagumburwa neya. Zvakaitika ndezvokuti Tekla ndiani nyaya dzese. Tekla pane shoko rakauya kubva kumadzitete edu aMarima vakanga ane vakadzi 3. Saka mumwe mukadzi akanga ane vana vake vakanga vari kwaMasembura ndobva vakurira ikoko nevazukuru ndoko vari havana kuzokurira pamusha pavo. So pakauya shoko rokuti kune mombe yehuma yatoda kupuwa. Ndobva tatogara pasi sedare naiye vana Tekla vese ava nevamwe vese kana baba vakanga varipo. Nyaya iyoyo taifambisa sei? Tikati aiwa mombe kana infoti kungaike kudimburira. Pakaita report kubva kuvazukuru yekuti mukwasha zukuru wokwaMasembura vazukuru vedu isusu ada kuisa mombe maMasembura. Asi paakaenda kunotsvaga nyaya yacho kuti mombe yehuma iyoyo iri kurwadza akanzi iwe wakwanisa kubvisa mombe usina kuendesa mombe kwaMarima. Saka akauya pagrupu rekwaMarima achititaurira kuti ini ndoda kuisa mombe kwaMasembura asi ndakanzi mombe iyoyo haikwanisa kuenda kwaMasembura kana yekwaMarima isiko nokuti havakwanisa kutambira mombe yavo yehuma ivo vasina kuendesa mombe kwaMasembura. Ndokubva atiudza isusu ndobva tati izvozvo zvinhu ndizvo chokwadi. Zvavanofanirwa kuita vanhu kwaMasembura ndinda kutaura manje. Vanofanirwa kuti vatore mombe iyo vati wabvisa mombe yedanga iwo yakwaMarima. Wati wewe wakaita chigumbu chakaita kuti uburitse mashoko aya. Asi chigumbu ichi chakabvira panani? Pana Tekla. Toda mashoko mashoma ekutsanangura chigumbu ichocho. Kuti chigumbu rudzii chazoita kuti wewe mushure memakore mangani? Kuti 67 minus 14 43 years ndizvo 53 yangu inini. Aiwa baba wakaziva shoko iri wazoriburitsa after makore mangani? Kuma 55 53 54 55 amene papa handisi kumbozvikalculate omureva sorry asi ndatori kuma 50 nyaya iyo after 53 years ndopa wazoburitsa shoko mushure mechigumbu chawawana kubva kuTekla. Ndopanotoda kuzwa kuti chigumbu rudziko chazoita kuti ubudure mashoko ane makore 50 ari mududundu. Tekla vazukuru vayozotora amai vemunhu kunorova mombe yomukombe. Tekla ndiye akatumwa nemukoma wake sisi wake kunorova mombe yomukombe. Tekla aitotaura nyaya iyo pagrupu. Ndasumuka ndapanyava panonzi pamanhenga ndazova mumusha vasvika ikoko ndobva vaswana kwane imwe nyaya program imwe yechipiri yekuti atete vedu vakarira muzukuru saka vada kupuwa mombe yechiredzwa ndobva dzaita nyaya mbiri. Saka nyaya vakasungira kubva kumusha ndiye mombe yehumai vakazinobuda mombe yechiredzwa. Saka Tekla aisa pagrupu zvokuti isusu kumusha well informed nepagrupu vauraya mombe iyoyo ndopakatangira nyaya. Tekla akauya nenyama, auya nenyama kumusha. Tekla akasposheya asheya. Tekla akapa dzimba 2 imba yaIzo nemba yekwaMabwe. Saka inini ndakachitanga kubvunza kuti mombe dzana atete vedu isusu tiri 6 Tekla anosheya mombe idzodzo achipa dzimba 2 pakaya. Ndobva ndachienda ndakaenda kuna baba. Nai baba zvinoita here kuti Tekla kana auya nechinhu chomusha anoswosheya ndiye mwana akatumwa? Ava vakati zvifanira kudaro. Ava ndobva vanditi Claudio wazviona here pane nyaya yandakambokutsiura iyo kuti makatimi minhumbi tadzikuiwo nevanasikana iwo Claudio ndiwakakonzeresa nhasi tasaone wakuruma nechawakachera. Ndakati baba but hatimboita kuti iiperei. Ndobva baba. Saka ipapo kugoverwa kwakaita nyama ichipiwa dzimba 2 ndokwakakurwadza iwewe kuti uburitse mashoko aya? Kwete hakuzi kokandirwadza. Ndakuchitsvaga nyaya kuti tishedze Tekla manje kuti achiuya kuzoti tigare dare. Tekla ndobva akatanga kundituka pagrupu. Ndobva atanga kundituka almost 16 messages dziri mufoni mangu dzaakatanga kundituka. Ndobva ndati nini
anofunga panguva ineyi nyaya iye yauda kuti ichibuda manje. In fact ndisati ndabudisa nyaya iyo pana Tekla, ndakatanga ndamboti kuna Joy uyu ari mashure mangu tanetsana nyaya dzokumasembura futi koko tanetsana Joy ndakamuti Joy inini ndine ropa rokwamarimo saka ndine marights ekuenda kwamasembura andichallenge kuti hawaifanirwa kuenda pasina hwanomba mavo asi shoko rawaiziva iwewe ringave rechokwadi kana kuti riri renhema rekunzi vaizwa havasi mwana wemamarimo. Vana Tekla ava vairiziva here shoko iri? aizvo zvatikwanisa kupindura. Wati iwewe shoko iri rakauzwa iwewe une 14 years ani? Vanga vazvarwa here vana? Tekla kusvika pana Oren panguva yatakaziva information ngati kusvika pane uyu so kurati vandinofungidzira kuti panguva iyo vakanga vazvarwa 3. Saka zvoreva kuti vazhinji havana chavaiziva vari mashure maTekla vanotoziva vese vari mashure meuyu kwayo ndogona kufungidzira kudaro. Asi handisi futi kuti ana Tekla na anyway na Oren vanoiziva nyaya iyoyo, handisi kudaro. Zvakanaka. Kana tiri mumusha anotonga musha ndiani? Anotonga musha ndibaba kana kuti vana komana vemumusha. Mati mimi Tekla akanga atumwa kuenda kunoita basa raakatumwa, anga atumwa nani? Nemukoma. Ari kupi mukoma? Ati handina mari yebhazi, tatomuendera kuseni kuno kuti atichiendeko atina mhora, akati handina mari yebhazi, pabva pacho anomukwidza webhazi racho. Saka chakazoita kuti iwe uende pamberi pamukoma anga atuma Tekla wakunotsura nyaya iyi changa chachi? Handisi kuziva kuti ipi yamuri kuti kutsura. Nyaya yemombe yawataura. Aiwa, yanga isisiri nyaya yemombe. Unotongwa sei? Handiti wakati musha unotongwa nababa kana kuti vanakomana. Handiti vandati akatuma Tekla ndiani ndobva wati ndimukoma. Handiti ndobva waona iwewe kuti Tekla paakatumwa zvaazoka achiita handizvo. Ripoti yako iwewe waifanira kuisa kunani? Ndakaisa kuna baba. Kuti chi? Kuti ndo vakanga vatuma Tekla here? Ndakanga ndakurespecta baba manje. Munoona zvinoita? Aiwa, ndati ndo vakanga vatuma Tekla here. Havaziriwo. Zvino musha tikati uri kutongwa nepapa, uchitongwa nepapa, uchitongwa nepapa, handiti nengera adonga watonga. Nengera adonga watonga. Kana zvinhu zvakanganisika akatinodeedza baba akatodedza vanhu vana baba togara pasika. Vana baba makatuma mwanasikana kuenda kunoita zvakati. Asi pakazokanganisika pakudzoka kwaakaita, kuona kwangu zvinhu zvakadzoka zvikadai. Funga kwangu aifanira kuti kana adzoka aisikoturira kwamuri baba ndadzoka, ini baba ndimo chizotaura zvinoita. Handiti makagara pasi sana baba sevaridzi vemusha, sevatongi vemusha. Zvino imimi mukasimuka kunotanga kunoti uchiri musha here watichiri kutongawo. Chakaitika pabva murehwa ndechekuti nyakuvatuma Tekla akasikomupa nyama muniyeye. No, kunyangwe Tekla akaenda akanopa nyama kune akamutuma. Imimi ndimi ana babazvo. Handiti maona pakanganiswa munodeedzana vana baba. Vana baba apa nyaya haina kuzobatwa zvakanaka iyi. Handiti pane shona inonzi gudo guru peta muswe kuti vadiki vakutye. Handiti iri kureva kuti kudii kana chinhu chikange chakanganisika haikona kungosimudza hapwa pese pese kungotanga kungohukura. Handiti imbo isa shoko mahapwa wodedza vana baba mogara pasi mokurukura ndo chikonzero paine rinonzi dare rinogarwa nana baba vega. Handizvo kudare kunogarwa nevarume chete. Handizvo here munodeedzana kavana baba vemusha moita dare mokurukura. Nyaya yedu yakafamba zvakanaka pakutuma kwamakaita, asi yakazokanganisika apa. Handiti imi mochitsura nezwi rana baba. Mwanasikana Tekla takakutuma, asi pakudzoka kwawakaita wakazokanganisa apa nepapa. Waifanira kuita sezvizvi. Handiti zvoreva kuti basa redu rehubaba ramira riine simba, ende pamunozotsura munenge mune izwi rimwe chete sana baba, nekuti munotanga magara renyu dare sana baba. Handizvo hapasisina achaenda kunokwenya kunoti muri kuona here zvikuitika. Taita chisungo chana baba, ende ipapo tikadaro zvoreva kuti zvicharemekedzwa kuti iri izwi rabva kuna nababa here. Hapana izwi riri kupoya richibuda nepadivi. Handiti mubvunzo wangu wadzoka zvakare ndokuti mushure me 53 years
chazenge charema chii mudundunu mako iwewe kuti uchichengeta shoko iri rawanga wanzwa iri? 53 years murehwa kana kutotora dzimwana dza 53 years ndichigara ndiri mupenyu, handina kana chinotondirembera, handina kana problem. But ka iwewe wati iwewe wakaudzwa kunzi vaIsrael havasi mwana wemusha muno nezvawakatsanangurirwa, zvinogona kuva chokwadi, zvinogona kuva nhema, handiti? Asi mashoko aya wakachengeta for 53 years ndobva wazongotokonywa nekanhu kadiki diki, ndobva waona kuti yakwana nguva yekuti ndichitaura mashoko aya. Changa chakakosha ndechipi apa? 53 years idzi wadzirarama, mashoko aya wakachengeta, mhuri ichigara zvakanaka. After 53 years regai ndichiburitsa zviri mudundundu zviye ndiite kuti mhuri itadze kugara zvakanaka. Muchishona munhu zvinonzi munhu hatukwe neurema hwake. Wanatsoona kuti munhu uyu ari kufamba akabatwa ruoko, haana meso, munhu uyu haaone, obva kudhumira, obva kuti haiwa waibva apa zibofu, ndozvinoitwa. Iwo wakangononzi tokonyo nekukanganiswa kwakaitwa naTekla kuzogovera nyama iyi. Wangokanganiswa ipapo obva wati regai ndibva ndambomuudza kuti iwewe hausi weropa rangu iwe. Zvasiyanei nekuudza munhu akudhuma asingaone kuti zibofu. Ipapa hazvina kudaro kuti akangonyima nyama nebva ndatanga kutaura mazwi aya. Ndati pandakada kuunganidza dare kuti tichiita dare ndo pandakatanga kuturwa. Ndakateedza waida kuunganidza dare ranani? Revashawasha. Vapi? Iva kubva panana baba tese nevaning'ina vangu nevakoma vangu. Saka chakazoita kuti udure shoko uko chachiri chii kana wanga uine pfungwa dzakanaka dzokuti uunganidze dare? Right. Ndaendesa shoko kuna baba. Wakaendesa shoko rekuti chiyo? Rekuti tinoda kuti mutiunganidze, mutidzidzisewo kuti pamwe ndini ndiri wrong. Ndakatotaura mazwi aya. Pamwe ndini ndiri wrong. Ndisingazivi kuti mombe zvirumo zvemadziketi kana zvauya mumusha zvinozofambiswa sei. Saka tisheedzerewo, ndikati vati tisheedzerewo vamwe vanhu vakuru kunyange kwamuri. Musiweyo tiite dare, tidzidziswe naye Tekla wadzidziswe kana aye ari wrong kuitira mangwana kuti zvisazoshata. Saka dzimwe nguva kana nyaya dzichiitika pane muitiro wekutengesa pfungwa kuti pfungwa dzangu dzigare dzatambirwa. Poita muitiro wokuti ngatigarei pasi tikurukure, tironge hwaro hwekuti titungamirire musha. Handiti? Ndobva iwewe waona pakanganiswa, hazvina kuipa izvozvo zvakanaka. Chawaifanira kuita kukumbira kuti vana baba ngatimbosangana timbokurukura. Wotoudza baba, ngatimbosangana timbokurukura, ndine nyaya dzangu dzandoda kuti ndipire kune vamwe. Moungana kamokurukura. Nyaya yako wochizoiburitsa mudundundu mako, munhu wese achinzwa kekutanga nokuti iwe ndiwe muridzi wayo. Asi ukatanga wamboenda uku kunovapira avo, hakusi kutsvaga sapotero. inini handingatsvaki support. Misha yedu yafa nenhau yekuti hatisisina kutwasanuka kudai so. Tinotsvaga kwekuzembera, tinotsvaga watinoti ndewangu. Mukutsvaga wandinoti ndewangu ndinotsvaga wokuvenga. Tozibvunza kuti tiri kuvenganira nei? Madzitateguru edu vakararama nemwana wamuri kunongedzera nhasi uno kusvikira afe, vakazvichengeta mudundundu mavo. Handiti? Madzitateguru edu vaiziva mabatiro ekuti kana mhosva dzaiitwa. Ndo chikonzero nanhasi uno tine mitupo yakawanda. Nekuti paiti mwana aberekwa mumusha auya nenzira dzekuti madzitateguru anoti izvi handizvo zvatinotendera kana zvatinotarisira, voti paitwa makuna. Handiti? Asi baba vanobva vati ndini ndazvirova makumbo, ndini ndazvidambura tsoka. Ndikafumura hapwa ndichienda kunze anonyara ndini. Handiti? Vaitsvaga nzira dzavo dzekutonga nyaya iyoyo muchinyararire. Pamwe mwana aibva atopiwa mutupo obva anzi mupfapose. Obva vati mwanasikana mwana wangu, mwanakomana mwana wangu, paitwa makuna. Ndini ndafa kwese. Nyangwe mukachandirovai ndafa kare, muchaitei? Obva vatumidza zita. Vanhu vese obva vanyarara hapana achataura. Handizvo? Ko isusu seiko tichitadza kudzidza kubva kumadzitateguru edu vaitonga nyaya nenzira dzine chiremerera kudaro? Pamwe pacho mwanakomana ukatoita musikanzwa, vana baba ainzi iwewe hauchakwanisa kugara mukati mevamwe. Chienda unovakira musha wako kunze kwemusha wako.
ndochirango chandakukupa. Kana mwana wayo akanga apiwa chirango zvatopera, nyaya haina paichataurwa zvakare, zvatopera nekuti zvatongwa nemukuru. Ko isusu tsika iyi yekuti chatongwa chaane makore 50 uinacho mundundu, tozoona nhasi unotobva ndarwadziwa kutadza kuchichengeta, yakubvepi? Chinhu chinonzi tsika chinogamuchidzwa asi hachibatiki. Handiti chinhu chinonzi hunhu chinogamuchidzwa asi hachibatiki. Ibasa renyu sana baba kugamuchidza hunhu hunechiremerera kuvana venyu, asi musina chamavatambidza kudai. Handiti mukavatambidza vanochidonhedza chinosara pasi, asi chamunovadzidzisa nemaitiro enyu nemabatiro enyu havachidonhedze nekuti chiri mumhepo hachibatiki. Handiti ngatidzidzei kuita zvinhu nenzira yemhepo, isina anogona kubata, isina anogona kuona. Togona kuona mashizha achidai, asi ndokuti muri kuona mhepo here? Mhinduro yenyu inoti chi? Muri kuona zvairi kuita asi mhepo hamusi kuiona. Handiti izvozvo ndo zvinhu zvatakawana kubva kumadzitateguru edu vaiita zvinhu nenzira dzine chiremerera chekuziva kuti ndakabereka. Kana munhu wakabereka haupire gomo uchinoshamata tauri pamusoro pegomo. Zvamakaita nguruva ndimbobvunzawo mubvunzo. Inini panzi toda kuti Claudius atiratidze nababa edu. Iye Claudius achibva ati paakaudzwa izvi nana baba ake kurapa mwana Shadrach nevamwe vavo, akanga asiri ega. Haasiri aiferwa, asi kuti vaitenge vakawanda vachiudzwa izvi. Ndiri kuti vamwe vacho ndivanaani, uye pakati pana Shadrach vacho achiripo mumwe ndiani, ndaagondo here, ndaadzawara here? Ndomubvunzo wangu. Ndikateerera matauriro anga achiita Mambo Chinamora, murewa mubvunzo wenyu wakanaka chaizvo, asi inini ndini ndakatokatekera ndiri 1. Handikwanisi kuti nditaurire vanhu vasina kuzvitaura. Semataura aita Chinamora kuti waifanirwa kutora 53 years dzakuramba wakadaro kusvika kufa, sezvakaita mwakoma wangu wakasvika kufa. Inini ndakaita benzi, saka handikwanisi kuti nditaure kuti nhinga akanga aripo, nhinga akanga aripo, ndamushedza vanhu vakachengeta secret. No, handikwanisi. Ataura zvokuti akasvika kuna baba, ndamuudza zvokuti ona zvamaakuita nakutonga nevakadzi. Murume uyu hauye kudani kwangu. Ndakamushedza, dai tisina kusvika kwese kuno. Ndakamushedza ndikati uyai tiungane, ndikasedza vamwe vashawasha taure nyaya iyoyo musi wa29 December. Akaramba kuuya kuzotongwa. Ivo vese ndingangotesara senganga vari pano. Ndakatashedza navashawasha kuti kuri kuregai tiipedze kusvika kuno. Akaramba kuuya. Matara ako mazhinji hawi anoramba kuenda, ndikadaidzira musangano hawi. Chinoitika ndechekuti kuzvikudza kunenge kuripo. Ndoda kuti azive kuti inini ndiri sabhuku wavo 1. Chechipiri ndiri baba wavo 2. Chinozondishamisa ndechekuti inini ndini sarapa wana waaisto. Inini handizoda kuti ndisarapa wana umutorwa sei vese vakanga varipo vakabvumira. Hazvina kundifadza zvakare. Saka ndoda kuti muudze mhuri yekwamarimo kuti inini ndiri baba wavo, ndini sabhuku wavo. Kana ndavashedza chida kuita nauro ngavauye vagare pasi titaurira. Pamusoro pemambo ndinoda kutaura ndiri mukomana mukuru waEast Marimo. Asi sekuru vedu vaMarimo vakashaya 1969. Hapana akagona kupupura kuti aMarimo vasiya rimwe ropa risiri ravo musha muno. Ambo edu ambave vakafa 1983. Vekwamunyauri vese vakanga varipo vanamai vemunhu. Sekuru vana sekuru vedu varipo. Hatina kumbotaurwa zvekuti musha muno mune mumwe mwana asiri waMarimo. aMarimo munini wangu anditedzere nini akaberekwa 1964 akatotumidzwa zita rekuti Marimo naiva asekuru aMarimo. Ndo vakati muroora mwana uyu akafana inini. Ndanga ndichicherechedza vazukuru vangu vese kuti akandifana ndiani. Ndaona mwana uyu ndiye akandifana. Muroora ndiri kumbira kuti nditumidze zita rangu kuti Marimo. Zvikanzi baba mumushandi wenyu tumidzai zvenyu. Ndobva anzi Marimo. Pozoya atete mwanasikana waMarimo Dangwe. Zvabva mukutaurwa namukoma kuti vaMarimo vave nevakadzi 3. Vatete vedu vamai mukuru
vakatumidza uyu Lovejoy zita ravo rekuti Regina, zvikanzi zimwana iri rine muturu muhombe, ivo atete vaive nemuturu muhombe, zvikanzi zimwana iri ndo randifanira, ndiri kutumidza mwana wangu kuti Regina, akatumidzwa. Inini ndiri panapa, vaShadrack baba mukoma wababa vakabereka mukoma Lota ndo vakandirodza nemombe dzemazitete dziri mudanga mavo aShadrack, ndakarodzwa nemombe 2. Saka zvese izvozvizvi iye mukoma Claudio vaivepo vaidi kudzidzisa kuti baba aShadrack musarodze uyu haasi weropa. Akadi kudzidzisa atete amai kuti musatumidze Lovejoy kuti Regina zita renyu haasi weropa. Akadi kurambidza adzawara baba kuti musetwe sara pavana havasi veropa. Baba vedu vakaita chivanhu, amai vaMarimo vakatsakatika vakatadza kuzikanwa kuti vakafira kupi. Baba vakabuda postori yeJohani Marange vakanoita chivanhu, vakafambira kudzin'anga. Ava ndo munin'ina wababa vawanotedzana nava ivava. Humbo hwese hurutaurwa nabona vanhu havahuzivi. Saka chivanhu dai kuti chivanhu chekutsvaga amai vaMarimo chakaitwa nababa pakavakwa imba yemapango pamba pedu, dai baba vakanga vasiri veropa havaimenge vakabudirira. Nyaya iyoyo yakaura, ngozi iyoyo yakauraya vanhu 7 pa7 months. Baba vakabuda postori vakanozvitsvaga chivanhu chakaitwa, rufu rwakamiswa. Ndo kutaura kwangu mama. Handina imwe ngozi here yamakudena? Icho wani bhozi simba rekunongedzera guva munoriwa nepi? hatikwanisi. Saka kana muchiti aMarimo havasi mwana wemumusha munhu haisi ngozi here? Handi munongedzera guva? Muri kupaka guva ndoramuko vaMarimo nhasi uno vakatanga kuti mati vana ava havasi vanhu vemusha mangu, regai ndichipedza kuvadya vese. Inenge isisiri ngozi here? Ingozi kai yamuri kuita iyi yamunozotanga kubvunza kuti zvabvepi zvii zvaakuitika izvi, asi zvabvira pakuti ndimi maenda kunonongedzera guva. Mishona yedu inoti wafa wanaka, handizvere? Saka munozviwanepi zvokutsvaga chatadzwa newafa? Ende wamuri kuti atadza apa hasi Isdo kwa namai vaIsdo ndo vamuri kuti vatadza apa, ndo vamuri kunongedzera. Ende panozobuda mashoko ekunzi mudzimu wamai wadambura mbereko, nekuti mune muchivanongedzera sezvizvi muchivapa mhosva. Ane simba rekunotsiura amai ndiani pamba? Ozi amai vaIsdo newewewe Claudius muri chinechi? Amai vaIsdo ndo amai vana baba wedu vese ndati kwauri iwewe amai vaIsdo ndambuya. Saka une simba here rekunovatsiura iwe? Handikwanisi. But apa wavananga ka? Wavananga wavaudza kuti muri makaita chifambi? Ndo zvawaita? Ambuya vacho vanofanira kuvhumbamira mhuri ndo vaudza kuti muri pambi imimi makatiunzira mwana asiri wedu. Mamuchida kutaura kumashuro? Chimwe chiri kunyanya kutinetsa ndechekuti iye zvaanoti vane upo hwakakwana uzere sematauro ari kuita. Baba vedu isusu ndo vakapedzisa kushaya, vana nababa vese vari 6. Baba vedu ndo vakapedzisa kushaya, ndo vaipuhwa magumbeze evana vese, even mama avo makatofa vana 3 kana zvisakanganisi, magumbeze achipuhwa baba vedu ekunzi baba vemunhu. Handiti iye akatadza achitozi akuti aiswa asi mwana mupi wemunomumusha. Tobva zvakare magumbezi baba watambiswa, iyo ndakaitaurwa mukome kunzi ambuya ava zvishwa vakatofa, hakuna aitoziva kana vaMarimo vanosati naye vari kupi. Kukafamba vakafambira vakavawana vakatoibva zvichichikananga chikaitwa imba ikaitwa kamushapi baba pedu, iye akanyara achitoziva kuti hazvisi havasi mwana wamaMarimo. Tobva zvakare baba vedu vakagara nhaka yemumusha imomo futi zvakare, kukatoberekwa vana 3. Iye achiziva achinyarara kuti baba ava havasi vemupi havasi vemushomo, handizivi kuti ainyararirei. Akatotirega mumba medu nokatsema kuva 10. Mumba mamai vangu kune makuva 3 ari pasi. Kumba kwakabereka baba mukadzi wemwa wakabereka nekune vana variye vaviri, nobva vaita 5. Gwara vabodzi rechi6. Hanzvadzi dzangu makaita vana 2. Tine makuva edu 10. Achinyarara makuva aya ari mumusha, achingoisa makuva akatorwa achinyarara, achinyarara zvakenguva dzesedzi. Saka isusu baba zvamabara ngavatudzi dzinga redu chise. Akadedzwa naSabhuku kunzi uya utongwe, akaramba. Nhasi zvakare mari kutongwa chayanga aramba ndamubhadharira. Angati handina ndakudzokera. Akadedzwa kuti kwamunyawiri nasekuru
handiti mudaro uchipinda ukadedzwa musa heti yakapera yese kutongwa akapfeka heti kuratidza kuti inyanya anofamba achitaura zvakawanda isi takamufunga zvatabva kumusha kwaambuya tataurwa achasvosonyarara akaramba achiparidzira shoko achifamba shoko richitaurwa richifamba kusvika achinja penetwork akunoita kona kusere kunozvanabaseri achinobata network kutsvaga kutaura zvekuti akambofunga kuti semhuri daita munyarara tanzwa tsitsi nezvayo asi patazwa kuti munhu haasi kutomira doko autoramba achiparidzira shoko rakachifamba naro achifamba naro chikuti hasi paasvika abva audza vazukuru manje kuti aisto vana vaisto havasanambuya nyasana sekurei aenda futi pano ataura futi vanhu vese saka hatisisina chiremera musha akati handitongwe nevashawasha ndatoshama tinasauya sei pano muri kuona murewa nhau yaita kuti muti zvinhu zviripo zvinganga zviri zvechokwadi kuti ndima zvigadzirira nhau yenyama ndokwayatangire yoparadza ukama monanga ambuya nana baba vese muri kuvananga makore ese vana vechidiki ndo vogona kutaura zvisina kutaurwa nevakuru mambo vakumudzai vakati tsika dzedu dzakakosha muratidza kuti hamuteedzi tsika hamuteedzi tsika zvokuti mazoramba kuita sei tinoita zvetsika chete dzokuti magariro edu akamira sei mumusha ivo amarimo kana vakasiya chiti mwana ndewangu akagara ari mumwe zvombotaura namambo imi ndimi mazokoshei kuti mutaure izvozvo mazokoshei nepamusana pekuda kudya nyama ngatisadaro mukari mureo izvi zvakaitwa mumusha menyu zvekufumura rudzi rwawashawasha kutifumura tese washawasha mukatera nhoroondo yemadzitateguru edu kubva muchishawasha kusvika pari nhasi patiri pane zvizhinji zvakaitika asi hapana patinongofumura hapwa pese pese tichingotaura zvizhinji zviripo zvimwe zvacho zvine chekuita neumambo chaiwo asi hapana patinofumura hapwa pese pese nekuti tiri mhuri yetsvimbo tsvimbo yeumambo yamuri kutamba nayo muchiita sezvizvi handizvo zvamuri kuita washawasha kana takagara mudunhu rinoka ngatiratidzei mhuri dzatinogara nadzo kuti tisu varidzi vetsvimbo dzeumambo izvozvo tinozviratidza nezvatinoita nematauriro edu nekugarisana kwedu isusu pachedu pane dzimwe nyaya dzinoda kutaurwa nekutongwa muchinyararire kwete zvamuri kuita izvi zvokunokwira churu izvi munoshandisa social media newhatsapp kusvika kuzvishoropodza kuzvishora iwewe wega pachako kusvika pakunonongedzera guva raambuya vako kuti maive pambimi makatiunzira ropa risiri redu mumusha uku ava ambuya vakanongedzerwawo musha kwavo ndekupi ivo vekwamunyawiri makavaudza vakati kudina zvezvo ndokwatakaenda pamusoro ndokwatakaenda last sunday ndopaakanovat musaite mistake achisimudza ruoko rwokuti nditongwe nevashawasha baba vakanga varipo apa baba vakamubvunza vakati neni wese here akati imimi muri vembuku venyu vaive ava vekupa vakati unitipa mombe nembudzi yemunongedzo yokuti wananga atete vedu chihure ndokubva atiye ko kana ndisina mombe ndiine mari zvikabva zvanzi nevava muri kuona here kuti ati stubborn ari kutaura nema akapfeka hiti ndobva angadzipa pakatara ndokubva ati ndobva vati vamuti 500 ndobva azoti no ndichabatsirwa nevakoma vangu bvisa mombe ndokubva yanyorwa mombe ndobva anzi saina ndobva asaina ndobva atiye vanzi tinoida kupera kwajanuary ndobva atiye ndine maschool fees ndobva anzi kupera kwamusi wa28 february mombe iyoyo iri kudiwa nembudzi ndobva anzi pasina usina kuunza izvozvo mama rimo hamuna chichaitwa chinoda atete vedu iwewe innocent
uri pano usazofa wakashedzwa mamarimu kuenda kunomirira Zvakanaka. Nai vadzawara. Mutsika dzedu tikava namambo pakati pedu zvinorevei? Vana mambo pakati pedu tinofara. Zvinorevei mutsika dzedu kuti tina mambo pakati pedu? Tinenge tichiona kuti rudzi rwakakomborerwa, rudzi rwakasarurwa nenzvimbo yarwo nenyika yarwo zviri pamutemo wechivanhu chedu. Vadzimu vedu vanenge varipo paumambo hwedu, Mwari aripo paumambo hwedu, zvese tinenge takakomborerwa. Tinenge tichitoti makore. Imi muri mukuru kwandiri, inini ndine mambo. Kwamuri zvinorevei? Inini ndinoremekedza umambo hwatakakupai. Zvinoremekedza chaizvo. Ndinofanira kuti ndichitokukudzai ndichikuremekedzai. Asi ngoziva kuti ava ndibaba wangu, asi ndoziva kuti use hwatakatsoka kwamuri tinofanira kuhukudza. Ndanzwa hangu hamusi kunyatsopindura zvinondigutsa. Pane pamuri kusiya pamusi kupindura. Ndanzwa shoko rekunzi handitongwe nevashawasha. Iroro ishoko rakandibvura kana nini vatongwe. Kana taisa mambo pakati pedu, mambo ndimi munomusarudza. Handiti? Asi kana mamusarudza, mamugadzika pamusoro penyu mese. Handiti? Kana mamugadzika pamusoro penyu mese vasha zvokureva kuti chaanenge areva vari kumusoro, madzitateguru edu, nemi vari pasi, munofanira kuchiteerera. Ende paanenge achireva vari kumusoro vakachigamuchira, imi vari pasi munochigamuchira. Ndozvinoreva mambo. Mambo mukaswerere muchitaura pamusoro emambo. Chokwadi Mbonyararai mambo apedze kutaura. Aiwa, izwi rokuti mbonyararai Charamba isei ataura. Taura tinzwa. Izwi rokuti inini ndakati handitongwe namambo. Kana ndiro ravari kutaura pakuti vashawasha. Kwete. Mirai nditi zvitaurire ndega. Ndakashedzwa kudariro kumusha. Ndobva ndaramba kuenda. Ndobva ndati inini kana vachida kuti nyaya tiitonge, ndaende kwaShumba kana kuti kwaChinamura. Ndobva yaendeswa kwaMunyawiri. Aiwa, zvakanaka. Ndapedza mure wangu. Ndobva yaendeswa kwaMunyawiri. Ndobva ndaramba samanisiro kwaMunyawiri. Ndikati kana Shumba ati haigone, ngaende kwaChinamura. Handina kumbotaura. Muromo wandakaramba ini ndokuti nditwe kadare kokumusha. Kakachedzwa vanhu. Ndokati no, haiwa handisi kuda izvozvo. Ndikuda dare kwaShumba kana kwaChinamura. Ndega nemuromo wangu. Chikonzero chako chokuti kwaChinamura ndechei? Baba havana kubvunza here kuti neni wese here akazoti neni muri vembuku meni paakati vashawasha. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Vashawasha vadetaura ndivapiko. Aiwa, musandisire muromo, musanditaure. Handina kuramba Chinamura. Ko nhasi ndata kuingwa nemapurisa. Handamboramba Chinamura. Kana vamwe Murewa. Imbotangai kuzvidzora. Pachenyu imbotangai kuzvidzora. Zvinoreva mambo ndezvekuti mambo chavanenge vareva vanyananisa pasi nemhepo. Handiti? Ndozvinoreva mambo. Saka imimi chinhu chekutanga mashoko ari kubuda pamuromo penyuka ngaadzoke kuratidza kuti tiripo pakuyananisa. Shoko ratataura nderekuti manongedzera guva ingozi yamaparai. Ngozi imhepo. Handiti? Toda kuti tidzimure ngozi iyi isazouya ichitiitira zvimwe zvinhu mumusha zvokuti paradzira mhuri kuda kuenda mberi pane zvatiri nhasi. Asi mimi kuramba muchida kungotaura nekuramba muchibaya futi. Chazvanakira ndechekuti hamuna kuramba mhosva yenyu mabvuma mhosva yenyu. Mhosva yenyu muri kuibvuma. Saka kana mabvuma mhosva, kubvuma mhosva kunoonekwa nekubvuma kuzvichikora. Handiti? Kunyange mukatadza uchinzi uripe, kana usina kuzvichikora mutsika dzedu dzechivanhu kuripa ikoko hakuna chakunoshanda. Hakuna chakunoshanda. Bvumai mhosva yenyu mobvuma kuzvichikora. Ndokuti mhuri ibatane. Chiripo apa imi munofanira kutogara pasi madzibaba emushawo. Mutsvage papaitwe chivanhu chekuchenura mushawo nekubatanidza musha zvakare. Nekuti pane zvimwe musha watsemuka. Ende atsemura musha ndiye muridzi wemusha. Nekuti nhasi uno vakuru vakanzi havapa usi muridzi wemusha here. Saka kana uriwe muridzi wemusha wako unodhura muri yodyei. Imimi vana baba ndimuri kufanira kutogara pasi moita chivanhu chekuchenura mushawo nekubatanidza musha zvakare. Asi uko munonoripa. Ava vamakati ipambi munovaripa. Ende munovaripa muchiuya nekuna mambo. Hamuvaripe direct.
bosi kune mhepo dzamuri kusimudzakawo. Nyaya yenyu nditenderei kupiwa mamwe mashoko ndigone kupedzisa nyaya iyi. Asi chandataura chimwe chete chokuti manyadzisa tese vashawasha. Vana baba vedu nemadzitateguru edu kudzokera kumusoro vese mavanyadzisa. Zvose dzokerai muchishawasha nhasi uno mutarise mararamirwo aitwa muchishawasha. Saka mupedza kakuvanongedzera vana baba venyu kuti dzaive pambi. Ndizvo. Handizvo zvabuda here. Topedza kunongedzera madzimbuya edu kuti dzaive pambi. Nhasi uno tikagara pasi tega vashawasha tichidonongodza mhuri nemhuri. Hatishayiwe mavara atinonongedzera. Hatishayiwe mavara atinonongedzera ipapo. Asi nyangwe tine mavara iwawo umambo huripo pakati pedu. Tinoisa zvimwe muhapwa togara pasi takanyarara tichifambira mberi. Pamusoro izvozvi musi wesvondo akaenda kuna mai Amandai mukadzi waJohani akanovati ndipei munda iyi mitatu nditengese nekuti ndiri mwana waJohani futi dzimwe nyaya dzaasumudza dzirikuda kutouya futi kuno. Claudio mwana wenamba 5 pamberi pake pane vakomana 4 avo vakomana magirasi amukurwara koita amwe vakoma wasipo pavana singalingana baba mwana wenamba 5 ende chanda kupindura emerwa nyama itumirwe munhu chokutanga nyama yakatakurwa vasikana imi mese mune mhosva imimi bonyararai mazvinzwa mese mune mhosva. Ndataura ndikati mhosva iyi yaparirwa tese vashawasha manzwa. Saka kana nemi muri vashawasha ndikati mhosva yaparirwa tese ka muri kungoshama henyu kutaura but pakuda kuti tinyatsozeya kuti zvataparirwa mhosva yakadai toidzimura sei mukati medzinza redu. Handiti aiwa chiko nemimi mhosva yaparirwa dzinza revashawasha. Handiti ndimi dhisu vashawasha taenda kunonongedzera ambuya variko vakazvigarirako variko kumakuvako kuti makaita chipambi imi ndokusiya matisvibisira musha ndovatiri kunongedzera ende avanongedzera ndiani? Tisuka vashawasha. Saka tisu tofanira kutonyarara kufungisisa kuti zvatatadzirwa kudai zvitisu takatadza tozvigadzirisa nenzira dzipizvi. Simba rekutaura munaro henyu mugotaura asi pane iyi kai ngatibatei kunyarara titange kuzvinzwira tsitsi kuti imhepo dzemwe dzerudzi dzatiri kusimudzirwa kana zvakadai zvichiitika mukati merudzi rwedu. Ekuti vati kubva kuna amambo kusvika kuna atapera ndo vakavaudza mazuva aya vanhu vese vava amabwe vakapa baba mombe dzezviripwa dzaibvaona naatete kuna Jojo handizoziva zvangu ndobva tadzika kusvika kuna Shadrack chaivo ndo vakazosara navo vari tu vachivati munin'ina ona mombe idzi dzauya idzi chimbobatani papapa ona mombe iyi yauya chimbobatani papapa ko vaizodarireiko vaShadrack vacho ivo vaiziva kuti mwana uyu haasi mwana wamai yangu mwana wababa wangu. Mambosanangurirai kuti shungu dzamuri kuita dziri kuramba dzichitosimudzira ndanekuti zvaitwa nauyu mese mabarirwa mhaka kaimukaramba muchiita shungu muri kusimudzira mhepo ipi iyoyo edzai kubata zvichisanangurwa namama. Dai tamborega kuramba tichikuchidzira moto. Dai tamborega kuramba tichikuchidzira moto. Imi madzitete imi nyararai. Madzitete mune basa guru chaizvo. Basa renyu nderekutsvaira zvivanze nekubvisa marara pamusha. Handiti fungai kukosha kwakaita basa renyu kuti muenzi asvike pamusha achiti pakachena hunge painemi madzitete. Madzimbuya amuri kuchema aya ndo vanotivhumbamira. Ivavo vacho vatiri kunongedzera ivavo ndo vanotivhumbamira kuti tibude panze apa tichinoshama kutaura tichibuda tichidzoka. Pari zvino ndoda kukumbira hangu chinhu chimwe chete chekuti nyaya iyi haina pairi kukurukurwa, haina wairi kubvunzwa, hatina patiri kuigara dare kusvikira tadzoka pano musi wa7. Inini zvandava kuita ndezvokuti nyaya yacho yarema kuti yaita nyaya yomudzinza yakuda ivo madzitateguru vataure vega kuti yogadziriswa nenzira dzipi. Saka ini ndakukumbira madzitateguru edu kuti vandibatsire kundipa gwara rekuti nyaya iyi yogadziriswa nenzira dzipi. Nekuti iyi nyaya tikada kungoibata nepadumbuka
mangwana ichauya yokunetsai futi. Zviri nani vape mhinduro ivo, vatipe gwara ivo, ndoziva kuti zvandiri kuita handisi kuita ndiri ndoga. Ndapa muenzaniso wokuti pasi pane mhuri, mambo agara apa. Kumusoro kune madzitateguru, mambo ari pakati. Pevari kumusoro nevari pasi. Mambo akasharehwa namambo ari pakati, vari pasi vanofanira kuteerera. Sharehwa namambo ari pakati, vari kumusoro vanofanira kuteerera. Saka pari zvino nditenderei kuti ndinzwe izwi revari kumusoro kwangu, vanhu vakandituma kuita basa ravo. Kana ndanzwa ipapa patosvika musi wa7 ndenda nemhinduro yangu. Zvichida ndokuda mazuva 2-3 mhinduro ndenda nayo. Togara pasi ndochikuzokuzivisai kuti tanzi tiite zvakati kuti nyaya iyi ipore. Asi pari zvino ndokumbira runyararo. Baba vadzawara, mushanga ugara wakanyarara, nyaya inapa iri kukurukuru. Ndinokumbirawo zvakare maWhatsApp avo avanoita vazvikundisa yakambomira kutokuisa zvinhu magurupu ezvinozvi nyika yese inenge ichiziva zvinoitika mushama dzavo. Pamusaka pemunhu mwese kana vaviri izvozvo ngazvimbomira. Musha unotovhumbamirwa zvamataura zviyo ukafungura vazhinji vanopindura chinhu vachiona zvakaitika. Ngavambomira zvekutumira nemafoni. Mazera acho ari kutumira nyaya dzacho paWhatsApp ndo ega ekuti unongoti tiri kubvepi tiri kuendepi nemazera acho. Bozi zera renyu iri vamarimoka munofanira kuzeza chinhu chinonzi social media. Muchiziva kuti social media inokunyadzisai. Tiri kuchema nhasi uno kuti vana varasa hunhu nekuda kwesocial media. Nesuwo tobva tarasa hunhu futi tichiteera social media iyoyo. Pamwe pacho ngatitorei zvigaro zvedu sana baba nanatete mumusha. Tizive kuti basa redu chairo nderei. Timbomira izvi zvokuparadza musha izvi. Musha uyu wakavakwa vakaenda. Ndo vakauvaka. Muromo wangu wandaitaura kuti varume ngatigare patsitsi kurukuru. Madzimai aya anozopohwanisa ana baba. Ivo vangoti pamwe vanasikana itai zvakati vana aiwa takagara nevakoma vangu ivavo 6 ivava atambobva tasangana. Ndokukumbirai kuti tionane musi wa7. Musi wa7 ndokupai mhinduro yekuti topafambisa sei kuti tichenure. Asi pane zvinhu 3 zviripo. Chekutanga kumusha kwaambuya kunoda kuripwa. Chechipiri dzinza rinoda kuchenurwa. Chechitatu mune mhosva kuna mambo. Nekuti kana muchituka mhuri yevashawasha sezvizvi munenge muchitadzira mambo, muchitadzira madzitateguru edu. Tiri kuzvishoropodza tega pachedu. Asi kuti zvii zvinofanira kuitwa, nditenderei ndikumbire izwi revaridzi vataure vari ivo vandipe gwara rekuti ndopafambisa sei. Ndikazviita ndega ini tinosiya moto uchipfuta mumba tichifungidzira kuti tadzima. Titenderei kuti tinyatsodzimura moto zviri kutenderwa nevaridzi vedzinza. Tosangana musi wa7 topeta nyaya yedu ipapo. Musawanze chiungu. Favai kuchauya mhinduro. Nakuenda tisina kutoka kwa wewe ana ukakwendekera kuti akuwa Sister